saka nhasi ndatsikwa neshamwari yangu Mr. Mathew. Yes, Mathew ani zvisikuni. Nanguma Mathew tarasangana pane chimwe chinongwa chaitwa ni vanonzi dialogue short. Ati nyaya iri so inspiring. Inini pane nyaya dzese dzatakanzwa pasi panapa nyaya inondi simudzira zvitevere. Aiwa vanhu kune vanhu vakavhurika kufungwa. Ndinotaridza kuma Mathew vatonapa iwo avaoni sanoti ndonongotsanangura zvakatangatira problem yemusoro zvangotanga 26 zvifanira kuva nyorera ndomaona muchato okay saka zvangotanga kuona kuti saka mazvitambira kana ndo zvikatenga ndo zvatora yeah kufanira kuti saka imi mukoma ndakatarasuka kugeti tirwana mune takshop iya muntu ane zvavai baba vatorina employee yavo yavari kutoshanda nayo ichirana takshop yavo saka ndana kubvunza kuti business retakshop iri rakatarasa marako hare here makatsanga nega here chichaiti ndamutanga kuzispina nega tenderedza capital yakati kuvandei nekupfuura na $1,000. Asi mushure yenyu ndeyechiita izvo. Mushure yangu ndekuti ndiwane mari ndiwane nyatso kubusta business yangu ndizvo. Chakuda ndoti business yangu. Business yenyu iri kure. Handizvo. Saka izvezvi munotoona mari yenyu yekuzviitira na munotenga foni munotenga chii munotengeta. Ndozvichengeta ndiko. Ndozvimiri. Kukumba kunani? Kumba kunani. Mazora ne mna ndo. Ndirozora ndo. Sanguri mega zaire. Hapana mwe anokwanisa kubatsira indi rimega. Makashimbi. Handiti kupanei saka mroti pakuma gumisiro kwacho ngaita takshop lesi ya boost. Shungu dzeinde dzike. Akana yanyanza kubusta yanda kuri kombi. Raisi. Muna kombi. Mabotora yungati ni experience yebura na mapoti. Tsana mbirezi. I was able to get a little bit of a vakawanda vane maziso asi havadi havaoni kurira izvizvi vangashotaura vachiti kuheathcliff ikokoko vane maziso vanotosvika pakuita shanje kuti kuiye takshop yake inei chisimukiro saka hameno kana usingainspirewo nenyaya yemukoma Mathew saka varume ngatishandei onai mukoma Mathew vari kuzviitira vachisimudzira mhuri yekwedu vachisimudzira vekwedu vanguvasa vabatsira vasotsvaga mari yesipi asotsvaga mari yekudya vari kutsvaga mari yekubhuista business tokumbirawo macompanies vanoita mabasa akasiyana-siyana ndokumbirawo netibatsirawo guys tibatsire mukoma Mathew bhizinesi ravo resimukiri yakwanisa kutenga kombi yavari kuda tatei